zuva rekunamata Mwari, zuva rekurumbidza Ishe wedu. Haleluya. Ngativhurei mabhaibheri edu kuna Matthew chapter 25. Tiverengerwe verse 1 to 13. Hallelujah. Glory be to God. Vanoshamisa Ishe. Matthew chapter 25 verse 1 to 13. Pane nyaya inonakidza zvikuru kwazvo pana Matthew chapter 25. Ishe vati tingorangaridzana, haisi nyaya nyowani, inyaya yatinoziva tese. Tinotombogara tichikurukura nyaya iyoyo, but nhasi Ishe vati timboyeuchidzana, tichipinda muvhangeri rake tiyeuchidzana nezva Matthew chapter 25. Tinganzwe from verse 1 to 13. Hallelujah. Matthew chapter 25. Yes. Verse 1. Pane musoro shoko unoti mufananidzo wavasikana vane gumi. Zvino ushe hwokudenga hwakafananidzwa navasikana vane gumi. Amen. Vakatora mwenje yavo vakabuda kundochingamidza chikomo. 2. Vashanu vavo vakanga ari mapenzi, vashanu vavo vakanga ari vakachenjera. 3. Nokuti mapenzi akatora mwenje yavo akasatora mafuta. 4. Asi vakachenjera vakatora mafuta nemidziyo yavo nemwenje yavo. 5. Zvino chikomba chakati ichi chinonoka, vakakotsera vose, vakavata. 6. Pakati pousiku vakanzwa mheremhere, chikomba chouya, kudai mumuchingamidzei. 7. Zvino vasikana vose vakamuka, vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipiwo mamwe mafuta enyu, nekuti mwenje yedu yodziva. 9. Asi vakachenjera vakapindura vakati, kwete, zvimwe haangatikwanire isu nemiwo tose. Enda henyu kuna vanotengesa muzvitengere. 10. Vakati vachienda kundotenga, chikomba ndokusvika. Zvino vakanga vakazvigadzira vakapinda nacho pamutambo wokuwana. Mukowa ukapfigwa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Nyaya inonakidza zvikuru. Nyaya yevasikana vane gumi. Vamwe vakaiverenga nyaya iyi vakafunga kuti nyaya iri kutaurwa ndeye vasikana. Vakatanga kukurudzira vana vavo kuti munofanira kuroorwa muri vasikana. Chinova chinhu chakanaka chinokudzika kuti mwana aroorwa ari musikana. Asi nyaya iyi yanga isiri yekutaura izvozvo. Hallelujah. Amen. Nyaya iri kutaura zvekuda. Takambotaura rimwe zuva tikati mukaona pachitaurwa zvemadzimai, mudzimai kazhinji anomirira kereke. Hallelujah. Nekuti kereke ndiye mudzimai waKristu. Tikambotaura zvakare kuti vanhu vanonyeberana kuti ichechi one chaenda kudenga. It's not true. Isi takakurawo tichizvidzidziswa izvozvo. But takazotiwoshe vatinzwira ngoni. Tikatanga kunzwa vhangeri raMwari. Tikatanga kuverenga vhangeri raMwari. Tikatotanga kutoona kuti aiwaka ukanyasozvitarisa shuwa kereke atinopinda. Simon Peter hanambobvira apinda mairi. Paulo hanambobvira apinda mairi. Hallelujah. Saka patosiyana kaipa. Kana isusu tiri kuti one kereke, saka maybe ana Paulo ndoichapinda isisingapinde naika. Kana kuti isusu vana Bartholomew voregera kupinda. Hallelujah. Asi mweya waMwari wakazotizivisa kuti no, when I say church, I am not talking about your organizations. When I say church, I mean vakasanangurwa nemweya waMwari. It means munhu anogona kunge ari kuBaptist church asi akaberekwa kutsva. It means munhu anogona kunge ari ku Church of God of Prophecy akaberekwa kutsva. It means munhu anogona kunge ari ku Methodist asi kana aine ruponiso rwaMwari chairo rwakazara anoenda kudenga. Hallelujah. Ndiri kuremember ndichimbotaura nababa Nyamuka pandakavaintroducer kuna Michael at the first time. Vachiti it doesn't matter which church you are coming from. Because Jesu Kristu paanga ari pamuchinjikwa
akanzi mwanakomana waMwari ndirangarireiwo pamunenge mava umambo hwenyu hwekudenga. Hanzi akatarisa kumurume uyoyo, haana kuti sorry you are not Roman Catholic, haana kuti sorry you are not Anglican, haana kuti sorry hausi muBaptist, haana kumbobvunza kuti wakambopindawo muSalvation kana vhangeri ramaichaza wakamborinzwawo. Akangoti nhasi uchava nini muparadiso raMwari, kuratidza kuti akazadzisa chinodiwa pakutendeuka. Kutendeuka chaiko kubvuma. Mukatarisa mukomana ya speech yake inotokudzidzisai kutendeuka, because mukomana ya the first thing chaakataura akaudza mumwe wake kuti nyarara iwewe, inini newe tiri makororo, inini newe tiri mbavha, inini newe we are rapists, inini newe zvivi zvedu tinozviziva. Zvinoda kuti ubvume zvivi zvako first, uzvizive zvivi zvako. Kana usati waziva kusakwana kwako upinde dinga. Asi akabvuma kuti hey, isusu tinoziva. Step 2, uyu murume ari pakati pedu haana chivi. Hallelujah. Andiziva kuti ndiani akamuzarurira chakadaro. Akati murume ari pakati pedu haana mhosva. Iwe weneni tine mhosva, asi uyu haana kumbobvira atadzawo. Mutsvene munhu uyu. Hauna chityisiso here? Ko unogona kutaura kuti dherera hako inini, but uyu hauvhunduke here? Because ndiri kutovhunduka kuti ndiri pasaidi pake. Haana chivi munhu uyu, mutsvene uyu. Ndobva mutarisa akati Jesu Kristu weNazareti, mwanakomana waMwari, ndirangarire. Kana tozoenda kumagwaro tinonzwa kuti akati kuna Simon Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi mweya wababa vangu. Meaning kuti mukomana uyu, it was the Holy Spirit of God zvakamuzivisa kuti chityiso. Ukaona munhu asina chityiso pana Jesu haana mweya waMwari. Musanyeverwe nemunhu anotaura kuti ndine mweya waMwari but achiita zvinhu zvinoratidza kuti haana chityiso naJesu. Ndikutozvinzwawo panapa pamuri kuzvinzwa. NdiMwari vari kuparidza kuti ukaona munhu anoti ndine mweya waMwari but achiita zvinhu zvinoratidza kuti haana chityiso naMwari, mweya waMwari haupo. Because chinotanga kukuzivisa kuti Jesu Kristu, you are Jesus Christ of Nazareth, Son of the living God, mweya waMwari. Akadaro Jesu achitaura kuna Simon Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa, kutoratidza kuti that revelation haiuye kana usina mweya waMwari. Only the Holy Spirit of God can give you revelation of who Jesus Christ is. Abvuma kudaro kuti iye ane zvivi, abvuma kudaro kuti Jesu haana zvivi, abvuma kudaro kuti Jesu mwanakomana waMwari, abvuma kudaro kuti Jesu ane umambo hwake, abvuma kudaro kuti vanotenda kuna Jesu ndivo vega vanopinda kudenga. Qualifier. Jesu akamuti nhasi uchava nini muparadiso raMwari. You cannot enter the kingdom of God usina kutendeuka. Nyangwe ukaberekerwa muchechi, nyangwe iri yevatsvene sei, you have to have that moment yaunototendeuka. And kutendeuka hakusiko kuberekwa kutsva. It's just the beginning of the journey. Unotozonamata kuna Mwari wokubereka kutsva. You have to pray. Ndozvinonzi kumbirai munopiwa. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Now, hatida kukanganwa nyaya yevasikana. Tichinayo nyaya yevasikana. Hallelujah. Vasikana vanotaura mafambiro atinoita panyika panapa, kuti kune chinoitwa panyika. Hallelujah. Pakufamba kwedu panyika kune chinoitwa. Kune vachazviita, kune vasingazviite. Kune vakanzwirwa ngoni. Because vasikana ava marambi vese vangu vainawo. That's the funny thing. Hakuna unzi vangu vasina marambi, vese marambi vangu vainawo. But marambi aya kune vakatenga mafuta akawanda. I was talking to my father this morning. Ndatumira voice note pane zvavanga vataura. Actually zvatanga nehanzvadzi yangu. Then ndobva baba vangu vazonditumirawo message ndikavapindura. Vakabvumirana nazvo zvandanga ndichitaura.
but chabuda ipapo pamessage iyoyo pavoice note ndataura nezveshoko raMwari rinofana kuzara mumunhu. Hallelujah. Kufamba kwemunhu akazara neshoko raMwari kunooneka. Why am I saying this? In life there are things you come across zvekuti kuti uzvikunde zvese zvinoda reference to the word of God. Amen. Saka unosvika pa stage yekuti imwe stage yacho inoda Matthew 25. Imwe stage yacho inoda Hebrews chapter 4. Imwe stage yacho saka ndombe kuti ukasvika ipapo kana usingapazive unodona. Ukasvika pane question yesabata usingazive Hebrews 4 unodzva. Hallelujah. Kuzara kwaunoita neshoko raMwari kuya imbuva yauri kuzadza munhava yako. Hallelujah. Tiri kufamba kubva ku Cape Town kusvika ku Cairo netsoka. Saka tinofanira kunge tine chikafu chirimo mungoro yedu. Patiri kufamba paya tichafamba tosvika pana Limpopo tobomira todya. Hallelujah. Tofamba tosvika pa Zambia todya. Tofamba tosvika kana ku Congo todya. Kana chikaperera ipapo unofira munzira. Hallelujah. Amen. Asi kune uyo ane chikafu chakakwana acharamba achidya all the journey. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinotaura zvakavanzika zvemweya. Hallelujah. Amen. Chanyasoitsanangura nyaya iyi kuti tinyasoinzwisisa hade kuna Luka chapter 16. Hallelujah. Tikatangira hedu verse 19 to 31 tobva tazonyasoibatanidza nyaya yacho. Luka chapter 16 verse 19. Mufananidzo womupfumi naRazaro. Mumwe mupfumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro wakanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake. 21 achida kuzvigutisa nezvaiwa patafura yomupfumi. Kunyange nembwa dzaiuyawo dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, watumwa wakamuisa pachifuva chaAbhurahamu. Mupfumi akafawo akawigwa. Zvino ari paHadesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abhurahamu ari kure naRazaro ari pachifuva chake. Akadanidzira akati, baba Abhurahamu, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo wemunwe wake mumvura atonedze rurimi rwangu nokuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Hallelujah. Hey, pana ari kuona zviri kuitika here pana? Nyaya iri kutaurwa panapa inyaya yevanhu vanenge vafa. Hallelujah. Nyaya ndeyevanhu vanenge vafa. Vanhu vafa ava vane kwavanoenda. Hallelujah. Vaenda kwavanoenda. Hey, vhangeri iri harisi kuzongotishandira tiri pano pasi chete. Nhasi makuseni ndanzwa zvichinzi heaven and earth shall pass away, but my word will not pass away. Meaning kuti this word, even after heaven and earth, will still exist. Hey, ukaona munhu ari kukuparidzira vhangeri akuitira ngasha, because vhangeri richararama even after your death. Amen. Hallelujah. Amen. Takaudzwa kuti vhangeri imvura. Tese tikazvitenda kuti vhangeri imvura. Kana iwe Ishe vakataura kuti mweya nemvura. Hallelujah. Uyu mupfumi uyu hanzi aizvipfekedza zvitsvuku. Hallelujah. Varipo vamwe vanozvipfekedza zvitsvuku. Nekure unotofunga kuti ropa raJesu riripo. Hallelujah. Amen. Vakazvipfekedza zvitsvuku vachidana zita raJesu, vachitaura ropa raJesu, asi mavari musina. Sevasikana vaya aripo madzikereke anodana zita raJesu vachiti tiri kunamata Jesu, but mafuta hamuna.
Hallelujah. Amen. Saka vasikana ava zvavanoita manje vakafananidzwa nesu. Kune vanogamuchira ruponeso rwaMwari. Vagamuchira ruponeso rwaMwari vowana rombeko rwemasimo omweya mutsvene, vozadzwa neshoko raMwari, because mweya mutsvene rimwe basa remweya mutsvene futi kune vasingazivi. Do you know Holy Spirit can preach to you uri wega? Hallelujah. Unopinda service, you don't have to wait kuti muungane nevamwe kuchechi. Handisi kuti vanhu vasaende kuchechi, ndinzwisisei, but ndiri kureva kuti kune vanhu vanonzwa mharidzo kana vapinda muchechi chete. But kune vanhu vasingamirire kupinda muchechi kunzwa mharidzo. Hallelujah. Shuwa kana magamuchira chandiri kutaura ichi, unopinda service uri wega, wakagara motikari mako so, uri pambedha pako mumba, uchibika uchimona sadza, vhangeri richiparidzwa. Hallelujah. Ndiri mumwe wavo vanozvi experience. Kana muno ndine vamwe vanondotombotaura navo vachipa uchapupu, nhasi nanzi chakati, nhasi nani, the Holy Spirit of God. Mweya mutsvene waMwari. Musanzwe munhu anotaura ndine mweya mutsvene, ndine mweya mutsvene, mweya mutsvene wekutaura ndimi dzisinganzwisisiki, but haana mharidzo yaanonzwa. Holy Spirit yacho haimunyevere, haimuudze right and wrong, haikwanise kunzvera kuti uyu akarasika. Hausi mweya mutsvene iwo, because hakanzi iye kana asvika achakuzivisai. Kwaanogoita Holy Spirit asingakuzivisei sei? Saka kune chaifanira kunge chiripo kuvasikana ava chisina kupinda mune vamwe. But achioneke muchifamba muroad kudai, tinongoita setakafanana. Hallelujah. Kupusa nekungwara kwevasikana uku kwakatozoonekwa after. Hallelujah. Havana kufamba vachinzi ava vakangwara vari kuno, ava vakapusa vari kuno, vakatotanga vachinzi 10. Hallelujah. Muri dzaiziva hake kuti 5. Kune 5 vakangwara, kune 5 vakapusa, but vainzi 10. Zvine chirevo kuti vakaverengwa vachinzi 10. Musoro wenyaya ungadai wakatanga kuti vasikana 5 vakangwara nevasikana 5 vakapusa, but musoro wenyaya wati chi? Vane 10. Kuratidza kuti vanotombotanga vakafanana, vachitoita sevakafanana, tichitomira tese paqueue, tichitenga tese airtime ichipera. Hallelujah. Tichitomwa mvura tese, tichinzwa nzara tese, tichidya chicken tese, kana ari mubora tinodya mubora tese, but takasiyana. Zvinoda mweya waMwari kuti tizvinzwisise izvozvo. Saka panozoti ndakamboparidza futi last time ndikataura, I think musi weTuesday, wandakaparidza ndikati kwatinoti kufa isusu hakusi kufa. Mwari vanokuti kuvata. Hallelujah. Ndikatsanangura futi mavhesi ekutoti Mwari vairatidza pavanoti muri kuchema akavata uyu, because kunonzi kufa naMwari nekwatinoti kufa zvakatosiyana. Saka vhangeri apa rinotaura kuna Matthew kuti vasikana vakaita sei? Vakavata. Hallelujah. Kuvata kuri kutaurwa kuti vakatofa vasikana ava. Hallelujah. So they died. But when they died, pakazoita nguva yekuuya kwegwayana raMwari raakudzoka. Nzwisisai kuti some of these parables chinoita kuti vanhu vavharike musoro, they think kuti vanoda kuitora literal sense, literal meaning. It's an allegory, kanenge kangano, but kangano kaine chirevo. Saka ukada kuzvigamuchira uchizvitora wobva watozviona kuti literally zvazviri hazvimeke sense, because ukada kuzvifunga kuti vasikana vanoenda vonorara, vorara, vozodeedzerwa, vozoda kubatidza marambi, vamuka, vanoda kugamuchira mukwasha. Kumukwasha anogona kuvaroora vari 10 sei, kosei achizoti anoroora 5 chete, vamwe 5 oramba, kwaanogona kuroora vane rambi chete sei, sei asingade kuroora vasina rambi. Zvinomeka sense here kuti munhu anoti inini ndichasarudza kuroora ane rambi,
ndoro uyo rambi rake rakadzima ndingamurore. Zvinomeka sense here? It's an allegory. Hallelujah. Zvakutongoda mweya waMwari kuti unzwisise revelation kuti chii chairewa. Because zvimwe zvacho hazviunzwe direct, zvaunzwa direct munhu wese anozviwana. Ndakamboparidza futi rimwe zuva ndikataura kuti it was not God's intention kuti munhu wese apone. Kune vakatoraswa, kune vakatosanangurwa, kune vakanzwirwa ngoni. Ndosaka tichizoti kunzwirwa ngonika. Because dai zviri zvemunhu wese taigoti nyasha sei. Inyasha because tapiwa vamwe vasina. Kana zvichinzi baba ava vanofevhera mwana uyu, it means vane zvavaitira mwana uyu zvavasina kuitira vamwe. Vangakonzi vanofevhera ivo vapa vana ava same say. The same amount of time, the same amount of love. Kana ari mapeni vanongotenga mapeni akafanana. Kana ari makepa vanotenga makepa akafanana. Zvikoro vanoendeswa kwakafanana. Mablazer akafanana. Saka vafevhera papi. Kana ichinzi favor, zvinoreva kuti kune umwe ari kupiwa chisingapiwe vamwe. Hallelujah. Amen. So nyaya iyi iri kuzotsanangurwa pamberi apa kuti mvura, hallelujah. Amen. Kune mvura yanga yakazara muna Lazaro asi muna divhasi isimo. Hallelujah. Zvichiti iyo iyi mharidzo iyi yakauya ikandirova zvekuti tanzwa vanhu vachingoti rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest. Mumwe akandibvunza kuti saka rest in peace iyi zvakamira sei? Ishe ndopa vakandunzira mharidzo iyi kuti vamwe vanhu muri kuvati rest in peace, but munoziva here kuti zvinorevei kuti rest in peace? Kune mvura. Hallelujah. Amen. You can only rest in peace kana uinayo mvura. Amen. Because kana usina, kune nzvimbo inoendwa yekuti kana waienda nzvimbo iyoyo uchashuvira kana kadonwe zvako, kadonwe chete. Kekuti dai ndangowana kana kamharidzo ke 2 minutes. Hallelujah. Amen. Dai ndangowana hangu kana ka 2 minutes mharidzo kana kambichana, ndatendeuka. Hanzi akachema akati angodidonhedzera parurimi rwangu kadonwe chete. Hey, munoziva kana nyota yarova munhu kusvika papoint yekuti anoti kadonwe chete. Zviri serious. Zviri serious. But manje zvinoita mharidzo yacho kana yagara mumwoyo mako ndeyako. Ruponiso nderwako. Nyangwe mukarorana mukadanana sei, mai Chakombera ruponiso nderwenyu. Baba Chakombera ruponiso nderwenyu. You cannot give your salvation to another. All you can do is testify of the goodness of God. Kana uya akazogamuchirawo anotozvitsvagira rwake ruponiso. Ndosaka vasikana vakazonzi endai munotenga kwenyu mega. But kutenga kwavo kusisaite kuti vanotenga because kwavanga vave ndo kune chi mukwasha. Kunotengeswa kwacho pane ka distance. Kuti vadzokere kunotengesa hakuchaendeke because mukwasha atosvika. Zvichireva kuti kuseri kweguva hakuna munyengetero. Ndo patinoti hakuna muteuro, hamunganyengeterere munhu akafa. Nyangwe masevhisi amuri kuita evanhu vakafa. Service ingatongoitwa chete for vasara vachiri vapenyu kuti vatendeuke. O kana mati muri kuda kunyaradza vafirwa. Asi uyu aenda uyu atoenda uyu. Hakuchisina chamuchaita nyangwe mukamitira mafasting prayer muri 2 million. Hakuchisina. Saka nyaya iripo ndeyekutonzwisisa kuti munotenga mafuta nguva ichiripo. Anotengwa mafuta ogara nawo uchitoziva kuti angu anokwana. Sevasikana 5 vakaziva kuti edo anokwana, ende nguva yekurara payakasvika vakarara peacefully. Ndo inonzi rest in peace. Uchiziva kuti kana yasvika nguva unobatidza rambi rako. Because iye mukwasha achangouwira chete vane rambi rakabaka. Achangouwira vane rambi rakabaka chete.
Saka iwo kana uchiziva kuti mafuta ekubatidza rambi unawo, you rest in peace. Amen. Hallelujah. Amen. Kono kuita rest in peace seko iyo mafuta usina. Because even kwa unenge uri ikoko, unenge uchitotambudzika kuti ndoawana kupiko mafuta kumana. Ndoawana kupiko mafuta. Ndodiko. Zvino manje pachada rambi ichada kubatidzwa. Ndichabatidza neiko rambi? Imi muri kutaura nemunhu ari kutori pakuchema. Kuti ndichabatidza seiko rambi? Because ari kuziva kuti nguva yekubatidza rambi yasvika. But mafuta haana. Vasikana ava vakachemera mafuta kune vanawo. Kuti ndipeiwo mbichana. Tingobatidzawo rambi. Sekuchema kwakaita Divas. Akati kana donwe zvaro. Hallelujah. Mukona zvinonzi shoko raMwari rinotsigirana. Rinopa matestimony. Pane pamwe Mwari paakambotaura kuti nyaya haitongwe kana isina vaviri kana vatatu mawitness. So the word of God witnesses. Unotozoona kuti zvinoenderana uku neuku. Inyaya imwe chete. Because patinotongwa kapachadedzwa mawitness. Witness one yobva yati handiri pano. Witness two yobva yati handiri pano. Unopanzvenga sei? Because you know shoko raMwari kwaai imhenyu. Hallelujah. Amen. Tinokudza Mwari. Tichazonyatsopinda mairi nyaya iyo. Tinyatsoinzwisisa rimwe zuva. Tichaita zuva ratichanyasoita mharidzo. Tichinyatsodzika nenyaya iyo kuti tinyatsoinzwisisa. Asi panguva ino tichiri kuparidza nezvaIshe Jesu Kristu. Tinyatsomunzwisisa kuti Ishe Jesu Kristu takamubata zveshuwa. Hallelujah. Vamwe avamunzwisisa Ishe Jesu Kristu. Vamwe vanoziva Jesu Kristu wekuzvarwa musi wa25 December pa Christmas Day. Woita ma Christmas tree mumba. Woita ma decorations. Zvakarambwa naMwari. Achiti vana veIsraeri ndo zvandakakuburitsira muEgypt here izvozvo. Nekuti vakati vaburitsa muEgypt ndobva watanga kuona vamwe marudzi. Ndobva watanga kukopa sekukopa kwatinoita fashion. Dzimwe kuonoona mumwe akapfeka zvaakapfeka. Woti zvakandinakira izvi. Rega nditeedzere. Wona mumwe akarembedza bhurugwa. Wobva wati maybe ndikadaro. Asi hauzivi kuti zvinorevei. Wongofunga kuti ndo fashion. Asi fashion iyi hausi kuziva kuti yakabvepi. Fashion yakabva kungochani. Iwe uchingoteedzerawo. Kana vakukuona kuti mumwe wedu. Iwe wozotsamwa kuti handisi mumwe wenyu. But hauzivi kuti ndiwe wavadana. Vanhu vaIsraeri vakaenda kune vana vanonamata zvifananidzo. Vaitema miti. Vatema muti uya uyu. Voushongedza muti. Voupinza mumba. Voisa ma-bright colors. Hallelujah. Vaisa ma-bright colors. Voisa mumba. Muti wotanga kunamatwa. Vachiupfugamira. Kamboparidza kuCow Fontaine nenyaya yeChristmas tree. Hallelujah. Tikati Christmas tree yakatukwa naMwari. Vakanzi vana Israeri mazviwana kupi izvozvo? Ndozvandakakuburitsira muEgypt here izvozvo. Hallelujah. Hanzi vanhu vangu vanorasika nekusaziva. Nesuwo Zimbabweans we don't know kuti zvakabvepi. Tinongotiwo Christmas. Totenga Christmas tree toisa mumba. Toisa nemalights nechi zvinopenya penya. Riripo vhesi rinotaura kuti vane nhamo. Vanotora zvimadanda. Vachizvipfugamira. Hazvifemi. Hazvitauri. Hazvinzwi. Asi vanozvipfugamira. Umwe wabva ati handoipfugamira rini Christmas tree. Ko hanti paunesa present pa Christmas tree unotanga wato you bow down. Pauri kugadzika present pasi you are bowing. Pauri kuzoitora you are bowing. So minimum 2 times bowing down to the Christmas tree. Diabolos anenge akakuvhara musoro hausi kuziva kuti ndo zvauri kuita. Ko iyo inogozonzi presents inoiswa Christmas Eve. Wozoitora Christmas Day. Say, why does it have to sleep there by the tree? Hakuna anozvibvunza mubvunzo iwoyo. Chivezwa zvoita ngori kupiwa nechivezwa. Chivezwa chisina maoko, chisingatauri. Ko Christmas tree yazosangana sei kona Ishe Jesu Kristu? Where is the connection? Hakuna anobvunza mubvunzo iwoyo. Asi tinenge chingoteedzera chete. Ngavongwe mweya mutsvene waMwari anovhumbunura zvinhu zvakadaro. Hallelujah. Amen. Decorations.
tongoti hatidi kusarira. Hallelujah. Amen. Kana zvichibuda kudai soka it means Mwari vane zvavanenge vachida kuti vanhu vazive. Amen. Hallelujah. Amen. Tinovandudzwa kubva pakubwinya kuenda pane mumwe kubwinya. Mumwe munamato tinomboita munamato kuti Mwari bvisai zvinorembera. Mumwe ruponiso rine rwatouya chaiko. But pane basa ratumwe tunhu turipo. Ndoti kwatinonamata kuti Mwari bvisai ndoti tinouya mumharidzo toro. Akaropafadzwa munhu anoti zvikauya kubva toti akudzwai Jehovha. Because mumwe anogumbuka kubva adzokera. Kudza baba vako namai vako. Amen. Usava nemwe. Amen. Usachive muvakidzani wako. Amen. Mharidzo ichiuya. Amen. Yozonzi zvese zvawinazvo tengesa kuti wana chigumbuso. Hallelujah. Kana ichiuya mharidzo chingoni kamuchira ishe vari kukugadzirisa. Hallelujah. Amen. 25 December haisi birthday raJesu Kristu. Kunyeba ikoko. Hallelujah. Amen. Andipa Isaiah chapter 9. Tinzwe verse 6. Chapter 9. Verse 6. Kana tongotangira paverse 1 tingoita chikamu chacho chese tinzwe context. Profita Isaiah chapter 9. Kuya kwa Mesias nokuprofitwa. Asi iye waiwa pakumanikidzwa. Haangazovi murima. Panguva yokutanga wakaninipisa nyika yeZebhuroni nenyika yeNafutari. Asi panguva yazvino wakaikudza kurutivi rwegungwa mhiri kwaJorodhani, gara reya revaHedhi. 2. Vanhu vaifamba murima wakaona chiedza chikuru. Waigara munyika yomumvuri worufu wakapenyerwa chiedza. Makanzwa rudzi makawedzera mufaro wavo. Vanofara pamberi penyu sokufara kwavanhu panguva yokucheka, sokufara kwavanhu kana vachigoverana zvakapambwa. Nokuti makavhuna joko ravairemedza. Yes. Netsvimbo yairova mafudzi avo. Yes. Neshamhu yaivamanikidza sapamazuva ava Midhiani. Yes. Nokuti shangu imwe neimwe yomurwi yakatsika nokutinhira, nenguo yakanyikwa muropa zvichapiswa. Yes. Zvichava sehuni dzomoto. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana. Umambo huchava pamafudzi ake, zita rake richanzi Unoshamisa. Yes. Gota. Yes. Mwari une simba. Yes. Baba wokusingaperi. Yes. Muchinda werugare. Hallelujah. Kukura kwomambo hwake nokworugare hazvina mugumo. Agare pachigaro choushe chaDhavhidhi. Yes. Napaushe hwake. Ahusimbise, ahutsigire, nokururamisira nokururama. Yes. Kubva zvino kusvikira panguva isingaperi. Yes. Kushingaira kwaJehovha wehondo kuchaita. Hallelujah. Ndo patinoimba tichiti vanofara vanhu venyu onokumuka hakwe. Iri kutaurwa naIsaya kuti vanofara vanhu. Hallelujah. Vanopembera. Hallelujah. Amen. Asi iye waiva pakumanikidzwa. Hangazovi nerima. Anounza chiedza. Hallelujah. Amen. Panguva yokutanga wakaninipisa nyika yeZebhuroni neNafutari. Takamboita mharidzo I think in last year. Patakaparidza nezve nyika yeZebhuroni nenyika yeNafutari. Kuti yairevei vhesi. Hallelujah. Amen. Anoitaura panapa ndo pakatanga kutaurwa chiprofita pachacho naIsaya. Hanzi panguva yazvino wakaikudza kuritivi rwegungwa mhiri kwaJorodhani, gara riya revaHedhi. Vanhu vaifamba murima vakaona chiedza chikuru, vaigara munyika yomumvuri werufu vakapenyerwa nechiedza. Hallelujah. Amen. Makawanza rudzi
makawedzera mufaro wavo. Wataimba mufaro kuti vanhu vanofara. Vanofara pamberi penyu. Sokufara kwa vanhu panguva yekucheka. Because inenge yanguva yekucheka paanouya. Hallelujah. Sokufara kwa vanhu kana vachigoverana zvakapambwa. Hallelujah. Takamboita futi mharidzo kana muchirangarira yekupambwa. Tichitaura kuti kana wakudzokera kunotora zvakabiwa. Tikataura kuti hondo iyoyo kune hondo dzairwiwa. Zvimwe nguva mambo anenge atorerwa mudzimai wake. Hondo iyi yarwirwa chete kuti angonotora mudzimai wake bheki. But mambo uyo haachasvika achinoti ndatora mudzimai wangu chisarai zvakanaka ndakuenda. Akutora nezvese zviripo. Munyesikati anotouraya nevese vasarapo. Hallelujah. Amen. Nokuti makuva anzi nokuti makavhuna joko raivaremedza. Shuwa indiri mumwanga aine joko ranga riri pamusoro pake. Ndichizvitaurirawo zvangu inini. Ndine joko randandinaro rakavhunwa. Hallelujah. Amen. Oh, praise the Lord. There is a vision I had this week. Mwari vanoshamisa. Hanzi zvinoita Jesu Kristu kana vachiunza ari kuponeso. Ishe Jesu Kristu vane mimwe misuwo yavanoti ngaivhurike. Tinoparidza tichiti when he opens the door no one closes. Tinoparidza zve tichiti when he closes the door no one opens. Saka kune magedhi anovhurwa. But tikatarisa shoko raMwari kune pamwe panonzi he broke the gates of brass. Kune mamwe magedhi ekuti kana akaita nharo, pane nyaya yekuita nharo, tiri musizeni yekuparidzirwa nharo naMwari. Tine vanhu pane nyaya dzandaitaura handingazvitaura hangu panapo. Kune nyaya dzimwe dzataitaura nevamwe vatainyevera kuti hey, Mwari ari kukupa last warning, Mwari ari kukupa final warning, tendeuka, Mwari ari kukuda kuregerera, but wakusvika kumakota 2. Hanzi Mwari vanosvika pakuti kune magedhi mamwe anoramba kuvhurika. Hallelujah. Nyatsonzwisisa izvi zvandiri kureva. Because kune magedhi anofanira kuvhurika kana vataura handiti. Hanzi kunozoita mamwe anoramba kuvhurika. Iwayo ndo anonzi anovhuna. I remember seeing the vision ndichiona gedhi richiita kupwanywa kupwanyika. Richiita kuputika kudai sokuita unge mabhomba. Hallelujah. Ndo zvaanoita iye Jesu Kristu. Kana raramba kuvhurika gedhi rinopiwa mukana wekunzi iwe vhurika. Rikaramba kuvhurika anoita kuvhuna. Hallelujah. Rinopwanywa zvekuti it will never be there again. Bhaibheri rinobva rati rakashayirwa nzvimbo harina kuzoonekwa zvakare. Kune mamwe magedhi. Hallelujah. Magedhi anoda kuzvikudza, anoda kuti tadzisa kusvika kwakanzi naMwari tisvike, vanovhuna. Hallelujah. Mweya waMwari watiendesa ipapa handizivi. Prophetic word. Kune magedhi anoda kuvhunwa izvozvi so. Zvichida kune chimwe chinhu chakanzi naMwari chiitike muupenyu hwako chaoverdue. Time yatopfuura. Chaifanira kunge chaitika because kune gedhi riri kuramba kuvhurika. Rinovhunwa gedhi iro. Panosvika time yekuti Mwari vanoti I don't care anymore. Tamboedza kunegotiate. It's time to break. Story nyasha pakatozoiswa rimwe gedhi futi. But rechi rine rakuziva kuti hey, akauya anoti open up ye ancient gates. Hallelujah. Amen. Akavhuna joko iye. Joko raitiremedza. Hey, vamwe vane majoko akasiyana siyana. Joko remadzitateguru. Amen. Joko remadzimanga revaroi. Joko rekunzi kwedu tinodai so. Kwedu hatikwanise, kana tisina kudai so hakuna chinoendeka. Rinovhunwa joko iro. Vamwe vakunamata mureligion. Wototaura kuti kana tisina kudai so, tikadai so, tikasadai so hakusi kunamata Mwari. But hazvina Mwari mukati. It's man-made doctrine. Man-made religion. Maprogram evanhu. Indakabheke ndirimo mujoko iro. Mwari vakarivhuna vakati ndoda kudzidzisa kunamata. Kunamata chaiko kwakamira so. Let the Holy Spirit of God lead.
And when the Holy Spirit of God leads, hazvine ine joko iri. Iritori joko, this is bondage. Amen. Hallelujah. Amen. Anombotaura kune imwe vhesi achiti, uyai kwandiri. Ini nangu joko rangu rakareruka. Uyai vakaremerwa. Unzai joko iroro ndoritora. Don't worry, give it to me. Give it to me. Chiko chiri kukonzera kuti uite usiku usina kukotsira. Chiko chiri kupa stress kuti uite BP, high blood pressure nekufunga. Unza joko iroro kwandiri. Unza joko iroro kwandiri. Chiko vana, ibasa, ibusiness, vabereki, vazukuru. Unza, bring it to me. Haungazvigone wega. Anza karivhuna joko iroro. Hallelujah. Amen. Hey, nechimbo yairova mafudzi avo. Tine chimbo yaitirova redu we. Hey, haungazvinzwisise kana zvisina kumboitika kwauri. Asi vamwe tine chimbo yaitirova. Mapendeketa aya ingodzi bo. Tikangoda kuita chakati nakei bo. Tikangoda kuita almost zvinhu zvinenge zvakunyevenuka bo. Ukangoda kungoti bo. Bo akavhuna chimbo iyoyo. Who? Praise the Lord. Amen. Akavhuna chimbo. Ukangoita kamotikari accident. Ha, kundini ndakaitawo seiko. Ukangoda ungowana kabasa kanokupa mari mbichana. Problem. Rapera. Makamboona kuna vamwe wekuti mari ikangopinda mubhengi panobva paita something. Otobata kana 10,000 chakasimba. But panongoita something chinongofa chekuti chinobva chatoda kubhadharwa ne 10,000 iyo yotopera. Kana panobva patorwara mwana mumba. Something chongoti wangobatwa kana ka 25,000 otomboti hey, toita sei. Come on. Now this time toda kuichengeta mari. Hatida kumhanyira kuita speed, hatite dzungu. Kana chicken hatitenge. Tombomira. Panongoita something. Amai vatsikwa nengoro vachikoka gumbo. Hey. Tense. Hanzi unzai joko iroro kwandiri. Vanovhuna joko iroro. Vagotyora tsvimbo iyo. Tsvimbo yeumambo hwadhiabhorosi. Tsvimbo yeumambo hwen'anga. N'anga dzine tsvimbo yadzozve. Vanenge vachienda kunodeketerana netsvimbo. Madzitateguru inotyorwa tsvimbo iyo. I speak to tsvimbo iyoyo right now in the name of Jesus. Iri kutyoka nhasi. Ari panotonga netsvimbo. Achitaura over your life. Tsvimbo iyo iri kutyorwa nhasi nemuzita raJesu. Hey. Yairova mafudzi avo. Neshamu yaivamanikidza. Sepamazuva vaMidhiani. Kune shamu. Dzimwe nguva tichitomboseka tichiti tarohwa newaya. Iripo shamu. Shamu dziripo vanhu havadziziva havo. But zvinoita pashamu manje, whether you know or you don't know, hazvimise shamu. Haisi shamu yekuti inokurova kana uchiziva chete. Nyange usikazive hairegiri kukurova. Ropa raJesu rinoshamisa. Kutirwira pane zvese izvozvo. Nekuti shangu imwe neimwe yomurwi yakatsika nokutinhira, nenguo yakanyikwa ropa, zvichapiswa, zvichava sehuni dzomoto. Kune vhesi inombotaura kuti our God is a consuming fire, and every work will be tested by fire. Zvese zvatinoita izvi, uchizviti man of God, it will be tested by fire. Zvichaedzwa. Only gold comes out. Impurities dzinosara kuno. Hallelujah. Ozoonekwa kuti mabasa ako, are they worth anything? Ozoti aiwa, ingawani taiparidza wani. Taiparidza nepakati pewiki chaipo. Nemaweekend sabata tichienda. Nzendai kwamaitira mabasa enu. Hallelujah. Vhesi yatati tichida ivhesi 6. Ndo taropafadzwa naMwari, tinotenda kuti because mavhesi aya pamusoro aya atotidzidzisa zvimwe zvinhu futi. Vhesi 6 inoti nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana. Hey, isusu chatakapiwa isusu mwanakomana. Hallelujah. Takapiwa mwanakomana, ari mwanakomana waMwari.
But nyaya iripo ndeyekuti mwanakomana waMwari uyu kauya dai akauya kwatiri achingoskonoti dzikiti aine 33 years taipera kutiza tese. Hallelujah. Amen. Zvisingaite kuti auye ongopfeka nyama ane 33 years. Kuti apfeke nyama aifanira kutombotanga aita sei? Auya ari mwana. Ndo saka akapinda mudumbu raMaria. Amen. Hallelujah. Saka ndo panonzi paya nokuti takazvarirwa mwana. Hallelujah. Isusu hatina kupiwa mwana, takapiwa mwanakomana. Hallelujah. Panoda kupanzwisisa ipapo. Because mweya wamwari kutotiratidza kuti kurasika kwevanhu vanoselebrata Christmas. Because vari kuselebrata kamwana. Chakatiponesa akasika mwana kacheche karusva. Chakatiponesa mwanakomana waMwari. Hallelujah. Kune imwe vhesi inototaura kutoti panyama akauya ari rudzi rwaDhavhidhi. Kureva kuti aifanira kutopfeka nyama. Ndobva aiswa hake mumba yaDhavhidhi. But anga asiri mwana waDhavhidhi. Because anga mwanakomana waMwari. Izvi zvekuti mwanakomana waDhavhidhi, it was just a vehicle. He needed a body. Just like madhimoni anova kuzogara pamunhu nekuti dhimoni kuti rifambe panyika panapa rinoda body. Ndosaka madhimoni achinetsa kuda kubuda mumunhu kuti mungandibvisa panapa ndozoenda kupi. Kana last week takaparidza maridzo yemadhimoni achitaura kuti musatibvise. Hallelujah. Because panapa pakatemerwa unzi ndepe physical. Saka zvemweya zvinotoda body yekupinda mazviri kuti zvifambe pano. Ndosaka kana nesuo as a man of God ndiri kuparidza shoko raMwari kudai, Ishe havangaparidze vari mweya, vanotoda body yavanoshandisa. Dai vanhu vanzwa zvinoreva mweya mukereke. Hallelujah. Umambo huchava pamafudzi ake. Zita rake richanzi unoshamisa. Gota. Mwari une simba. Ndiye Mwari Jesu Kristu. Inoshamisika nevanhu vanoramba kuti Jesu ndi Mwari. But it's clear in the word of God. Hallelujah. Kuna Paulo anototaura kuti he is the physical version of the invisible God. Hallelujah. Amen. He is the physical representation of the invisible God. Jesu ndiye Mwari. Hallelujah. Amen. Kana song yandinofarira inototaura kuti Jesu ndiye Mwari. In Revelation iyoyo kutoziva kuti paiti ndini iye wobva wati pupasi. Because hakuna chokwadi chinopfuura ipapo. Ndosaka aitaura kuti temberi ndogona kuiputsa ndikaivaka in 3 days. Vaisanzwisisa. Ko ati akasika nyika in 1 day. Hallelujah. Amen. Adam ndakamusika in 1 day. Saka 3 days, what is 3 days to me? Hallelujah. Vanga vasingazive. Vomitisana, ko inga wani baba wedu Abraham, ko baba wedu Moses, ndakaboparidza futi nenyaya ya Moses muno. Ndikati vaiti baba wedu Moses vakati, ko munogona kumienzanisa naMoses seiko? Ima musi kuziva kuti ndiye Mwari here? Ko hamusati maona Revelation say yekuti paya pane power. Mukomana akutaura kuti takadya naye, tikafamba naye, tikaenda naye. Zvatakaona nezvatakanzwa. It never made sense to me until the Holy Spirit of God showed me kuti no zvaireva musi wakanyora vhesi iyi. Ndo paakazarukirwa kuti ndi Mwari. Saka paitonyora baibe kuti taidya naye, taifamba, aitovhunduka baibe kuti tatisingatoone kuti ndi Mwari. Taimuita munhu tisingatoziva kuti paya taitomhedurirana chingwa naMwari chaiye. Hallelujah. Hansi Mwari une simba, baba vokusingaperi. Iyo ndo yatoda kuemphasize kuti ndi baba vokusingaperi. Everlasting. Ukanzwa zvichinzi everlasting. Everlasting, it means zienda nekuyenda haana kwekutanga, haana kwekugumira. Iyo chiti 25 December. Saka it means kuti musi wa 24 wacho anga asati azvarwa, anga asati ako. Motona tatosiyana. Saka Jesu wako nawangu akasiyana. Hallelujah. Muchinda wekurugare.
the Prince of Peace. Takamboparidza futi nezvaMelchizedek, the Prince of Salem, Prince of Peace, muchinda werugare. Kukura kuumambo hwake norugare hazvina magumo. Agere pachigaro choushe chaDavid napaushe hwake. David anga ari bhaisikopo. Hey, vanhu havasati vanzwisisa nyaya iyi. It takes the Holy Spirit of God kunzwisa kuti David ranga ritori bhaisikopo riya. Zvinoita Mwari, because he is God, he can do what he wants. Mwari anotosika vanhu, avasika kuti vaite play sezvatinoita maplay aya otovaisa pastage. Vana Abrahamu yanga iri bhaisikopo rekuparidza Jesu. Isaac achitakurwa kuendeswa kunopirwa kugomo, ibhaisikopo. Hallelujah. Kana David ibhaisikopo rekuparidza Jesu. But vanhu havana kuzvinzwisisa. Zvakamirira mweya mutsvene waMwari. Ndosaka zvakanzi garai muJerusarema until you receive the Holy Spirit. Because when you receive the Holy Spirit, you'll be able to explain to people kuti aiwa, imuri kuti baba wedu David, ima hamusi kutoziva kuti David aitoparidza Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ndosaka David aiti mainzi mutemberi hamupindwi. Hallelujah. David aisvika otera otopfeka ephod. Akaine musikanzwa David angasikateerere zvemaprogram zvevanhu, ende ndo nguva yereligion paanga yakati nkinkinki, because mazuva ano unongoitwa makuhwa uchitaurwa mumawhatsapp nemumafone call. Kudhara vaikutaka nemabwe manje. Saka panguva iyoyo kuchitakwa nemabwe, David aisvika oti ephod yemuprista, osungirira ephod, otopinda osvika oti patebhuru yemuprista pane chingwa, otora chingwa oti vakomana ndikuziva kuti mune nzara, tane nguva tisati tadya, takanyimwa chikafu nabhara akatinyima chikafu, saka isusu chingwa chisina mbiriso ichi, medurai vakomana mudye tirarama. Dai zvakaitwa nemwe munhu angadai akafa. Asi David haana kufa. Why? Because aiparidza Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Hanzi kukura kwoumambo hwake norugare hazvina magumo. Agere pachigaro noushe choushe chaDhavhidhi napaushe hwake. Ausimbise, autsigire nekururamisa nekururama kubva zvino kusvikira panguva isingaperi. Kushingairira kwaJehovha wehondo kuchazviita. Hallelujah. Vanoshamisa nazvino nokusingaperi. Hanzi ndiwo kururama, ndiwo kururamisa. Vanoruramisa Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Vanoruramisa. Mazvita. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Hallelujah. Takunosvika pakunopedza. Ndofunga timboenda paRoma chapter 1. Tingokurumidza kuti gaga paRoma chapter 1. Paroda kuti tinyatsonzwisisa nyaya iyo iyi yaJesu Kristu. Hallelujah. Praise the Lord. Roma chapter 1 vapavhisa Tangire ndi pa verse 1. Page 148 mapaya kumadiki eshona. Roma chapter 1 paziso. Paulo muranda waKristu Jesu wakadanwa kuti ave muapostori wakatsaurirwa ivhangeri yaMwari. Yes. Yaakapikira kare navaprofita vake. Yeah. Mumagwaro matsvene. Zvomwanakomana wake wakabva kurudzi rwaDhavhidhi. Yes. Panyama. Wakaratidzwa nesimba pamweya woutsvene. Kuti ndiye mwanakomana waMwari nokumuka kwake kuwakafa ndiye Jesu Kristu Ishe wedu. Hallelujah. Muri kuona kuti Paulo paari kutaura apa ingave kwaziso but ari kutoparidza. Maridzo iyoyi, just those few verses, inokonesa makereke mazhinji kutoratidza kusakwana kwawo. Because Paulo ari kutaura kuti ndiri muranda waJesu Kristu wakadanwa kuti ave muapostori. You can only be an apostle wadadzwa naJesu Kristu. Jesu Kristu ndiye anodedza maapostoli ake. Takaparidza the other day ndikataura kuti vana Simon Peter
sezvo vanga vaitwa vatungamiri vekereke vakafunga havo kuti vane simba rekugadza maapostoli. Takamboiparidza nyaya iyoyo. Ndobva vagadza wavakagadza vakati nini saSimon Peter ndiri overseer ndakugadza maapostoli munyowani. Muapostoli imwe takataura tikati the only time that is written in the Bible is the day raakaappointwa. Haana chimwe chaakaita futi after appointment yake. Kana kumbonzo wakabudisa demon 1 kana kumbonzo wakatendeutsa 1. But Jesus Christ ndobva vati no Simon Peter, I'm going to show you, just because you are an overseer doesn't mean you have the power of God inopfuura kwandiri. Zvinhu zvese zvinoendeka kana wauya kuzobvunza inini first. But ndakutoratidza ndakuappointa wangu muapostoli. Ndobva appointa Paul. Hallelujah. Amen. Saka ndosaka ari kuti Paulo muapostoli waJesu Kristu wakadanwa kuti ave muapostoli. Vasingazvizivi vana Simon Peter nana Bartholomew nana Matthew nanani kwavanga vari ikoko vaiti ndokune kereke. Asi uyu akadanwa ari kwake ega. Hallelujah. Vakatozongonzwa kunzi akuparidza ani asiri paungano ino iyi. Hallelujah. Sezvinoita vamwe vari kugumbuka izvinezvi kuzoti koma mwe zvari kuparidza akagadzwa nani. Ndo zvakaitika izvo zvakatozongoya nemakuhwa kuzi kune mwe murume ari kuparidza uku. Ende but maridzo dzake. Chikanzi ndianiko iye? Chikanzi anenge Sauro uya wataimbotisa uya. Aipota achiuraya vanhu because Sauro anga atori netsamba dzaakapiwa. The immunity. Dzekuti nyangwa akauraya maKristu 100 mukaenda nenyaya iyoyo kukoti vaitoseka. Because vasvika kukoti Paul aingobudisa tsamba dzake kuti otonzi discharge. Saka it was up to him kuti anotaka nemabwe kana anoshandisa demo kana it was up to him. Diplomatic immunity. And Paulo aitoti vanhu vanoda kuuraya maKristu vaitowana mukana wekunozviisa pasi paPaulo. Because diplomatic immunity yanga iri kuna Paulo. Ndosaka pavakanotema Stefan anga angoripo akangomira. Ndiye ailegalizer. Hallelujah. Vounza mbatya pana Paulo achiri kunzi Sauro. Kuitira kuti kana ikazonetsa nyaya yacho vanotaka tina Sauro. Ndiye Sauro wacho akadanwa naMwari kuti anzi Paulo. Saka vakatozoshamba kuti ko akagadzwa nani tisina kumisa maoko pamusoro. Tisina kumita appointment. Zvanzi but mirai mumbonzwa mharidzo yaanoparidza. Chizaruro chainacho. Tobva watoona kuti azvirwiswe izvi. Azvirwiswe izvi. Zvina Mwari mukati. Kusvikira Simon Peter overseer wakutaura kuti imi kana muchida kunzwa mharidzo teererai mharidzo yaPaulo. Simon Peter pane pakataura kuti imi muri kukanganwa here kuti tsamba dzaPaulo dzine humwe hukukutu hwekuti kana inini kunzwisa unotombondinetsa. Akutobvuma kuti hey ndezvaMwari izvi. Hallelujah. Saka ndopaya kuti ndakadanwa naJesu Kristu. Wakatsaurirwa evhangeri yaMwari. Yakapikirwa kare navaprofita vake mumagwaro matsvene. Ndozvandati mbotaura paya kuti aiparidza Jesu vana Dhavhidhi vese vaiparidza Jesu. Kusaziva kwevanhu kwokutadza kunzwisisa kuti nana Josefa nana Isaac vaiparidza Jesu. Hallelujah. Amen. Anzi yakapikirwa kare navaprofita vake mumagwaro matsvene zvomwanakomana wake. Because vhangeri inotaura zvomwanakomana waMwari. Kana isingataure zvomwanakomana waMwari haisi vhangeri. Kana yakutaura zvekungotengera mufundisi motikari haisi vhangeri. Kana yakutaura zvekuvakira mufundisi imba haisi vhangeri. Kana yakutaura zvekuti iwe haumo mubhuku haisi vhangeri. Zvinogona kunge zviri zvinhu zvamunodzidzisanawo kuti mugare zvakanaka muorganization, but harisiro vhangeri. Because vhangeri inotaura zvomwanakomana wake. Amen. Hallelujah. Amen. Wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Hallelujah. Amen. Wakaratidzwa nesimba pamweya woutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari nokumuka kwake kuvakafa.
ndiye Jesu Kristu Ishe wedu. Kuna vana Jesu vakawanda vakanyuka. Umwe ainzi Bari Jesu, umwe achinzi Jesu wekwani, umwe achinzi kana kukwachiweshe kwedu. Kuna ainzi akamuka Jesu wekwachiweshe. Ezvinovariko vana namwazha vanotaura kuti ndiri Jesu. But difference iripo yataurwa naPauro kuti akaoneswa kuti mwanakomana waMwari nei nekumutswa kwake kuvakafa. Tiri kuvamirira kuti vamuke kuvakafa vanozviita vana Jesu. Varipi vaizviita vana Jesu vakazofa? Makuva avo vachingorimo mumakuva. Asi wedu 3 days amuka. Hallelujah. Amen. Nanhasi mupenyu. Hallelujah. Amen. Wakagamuchira naye nyasha noupostora kuti pakati pavahedheni vose pave nokuteerera kwokutenda nekuda kwezita rake. Nemiwo muri pakati pavo makadanwa kuti muve vaJesu Kristu. Kuna vose vari muRoma vadikanwa vaMwari vakadanwa kuti vave vatsvene, nyasha ngadzive nemi norugare zvinobva kuna Mwari Baba vedu noushe waJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Saka nesuwo takutoverengerwa ipapo nekuda kwenyasha idzodzo. Hallelujah. Amen. Kuti takaitwa vamwe vake nokuda kwokumutswa kwake. Shuwa dai asina kumuka kuna kuvakafa tingadai tingamunamate. Amen. Shuwa dai asina kumuka kuvakafa pamwe tingadai tingatoziveni zvake. Chakaita kuti aite special, chakaita kuti aratidze kuti zveshuwa ndiye mwanakomana waMwari ndiko kumutswa kwake kuna vakafa. Amen. Vanogara vachitaura John 3 verse 16 anzi for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Vangeri rinotaura pane vhesi inototaura kuti Mwari vakazomuti musi waakamutswa kuvakafa. Ndo Mwari paakamutarisa vakati ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka. Hallelujah. Amen. Saka kana pachinzi begotten son, takamupiwa pakumuka kwake. Ndo patinopiwa Jesu ipapo pakumuka, because ndo pane simba rake. Dai asina kumuka kuvakafa zveshuwa angadai akangofanana nana Mohammed, nana Confucius, nana Buddha, nana meno maHindu, handizivo zvavanonamata ikoko zvakawanda zvakasiyana siyana. Nana Shembe last week ndaidzidziswa nezva hanzi anonzi Shembe. Vangadai vangofanana. But pakumuka vakafa ndo panoratidza kuti mwanakomana waMwari. Amen. Hallelujah. Hey, katingokurumidza kuti tingopedza chapter iyo iyi. Time yedu yatifambei. Verse 8. Verse 8. Rudo rwaPauro kuvaRoma. Pakutanga ndinonga Mwari wangu muna Jesu Kristu pamusoro penyu mose, nokuti kutenda kwenyu kunoparidzirwa panyika yose. 9. Nokuti Mwari chapupu changu, iye wandinoshumira mumweya wangu muivhangeri yomwanakomana wake, kuti handiregi kukurangarirai, ndichikumbira nguva dzose pakunyengetera kwangu, kuti zvimwe ndifambiswe hangu zvakanaka ndiuye kwamuri nokuda kwaMwari. Nokuti ndinoda zvikuru kukuonai kuti ndikupei chimwe chipo chomweya kuti musimbiswe. Yes. Nokuti ini ndinyaradzwe pamwe chete nemi pakati penyu, mumwe nemumwe nokutenda kwomumwe, kwenyu nokwangu. 13. Handidi kuti musaziva, hama dzangu, kuti kazhinji ndaida kuuya kwamuri ndikadziviswa kusvikira zvino, kuti ndiwe nezvibereko kwamuriwo sapakati pavamwe vahedheni. Ndine ngava kuvaGiriki nokuvatorwa, kuvakachenjera navasina kuchenjera. Naizvozvo kana ndiri ndakazvigadzirira kukuparidziraiwo ivhangeri, imi muri paRoma. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Yes. Nokuti isimba raMwari. Hallelujah. Nokuponesa mumwe nemumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGirikiwo. Nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda
kuchienda kukutenda sezva zvakanyorwa zvichinzi wakarurama uchararama nokutenda. Haleluya. Hanzi handinyari nekuda kwevhangeri nekuti isimba raMwari. Haleluya. Kana Mwari vakupo zvakadai soka zvinokupa gwinyiso because kune vabati vepanyika ino vane zvigaro zvavo vanenge vachiti haufaniri kuriparidza vhangeri, haufaniri kuriparidza, kutombosvikawo pakutomboitwa intimidated, kutanga kuti zvino ndingatsamwise varidzi here, ndingatsamwisewo vakuru here. But kana wazonzwisisa manje ndobva unozoziva kuti no, nyangwe vakashora, nyangwe vakatuka, ina ndinganyari nekuda kwevhangeri nekuti isimba raMwari. Haleluya. Kana wakunzwisisa simba riri muvhangeri raMwari, shuwa hautye, hauvhunduke, unomira naro vhangeri. Haleluya. Nekuti mariri kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda pakutenda, sezvakanyorwa zvichinzi wakarurama uchararama nokutenda. That faith that I have in the God who sent me ndochandiraramisa izvozvo. Haleluya. Vakauya masatanist vachida kundirwisa, vakauya varoyi vachida kundirwisa, vakauya vafundisi vanenge vachida kunditi nyarara, vakauya indichaziva kuti inini ndichararamiswa nekutenda. Haleluya. Whether they come in your dreams or what, chichi, iwe unoziva that just shall live by faith. Iko kutenda kwawina muna Mwari iko kuchakuraramisa. Haleluya. Iri kundinakidza mani chapter iyi. Ndofunga ngatipedzise hande paverse 18. Verse 18. Kurashikwa kwawa hidden. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose kusarurama pavanhu. Vanodzivisa zvokwadi nokusarurama. 19. Nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo. Nokuti Mwari vakazviratidza izvo kwavari. Inzwai manje nyaya iyi yakuchivhumbunura manje. Let me tell you the truth. Vanhu vanogumbuka nekuparidza kwangu vhangeri vane zvavanowandisa. Saka apa vhangeri kutonyatsotaura kuti nekuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwose nekusarurama kwavanhu. Vanodzivisa zvokwadi nokusarurama, nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari. So vanhu ava vanenge vakutya kuti zvinozobuditswa zvisakarurama zviri mavari, because Mwari kana vatuma munhu vanoburitsa zvakarurama zvavo through munhu iye. Ende shoko raMwari rinotaurwa, but panotaurwa shoko raMwari haritaure the good things only. Shoko raMwari rinotaura the good things, but it also points to the bad things that are in people who are claiming to be people of God, but they are doing bad things. Ndo patinoti paya mamwe mavhangeri haana kukwana, because chaari anongotaura the goodness, anongotaura prosperity, anongotaura kuporeswa paurwere, anongotaura kuwana mari and abundant life, achitaura kuti iwewe kana uri mukristu unofanira kunge uine mari, you should live a successful life, you should have businesses, you should have expensive mansions, you should have expensive cars. Hausi mwana waMwari kana uchitambura, ungagoita mwana waMwari sei kana usina mari, unoshayiwa mari yerent sei uri mwana waMwari. Mweya waMwari haungotaure the good only. Mweya waMwari unotaura the good, but it also points at the bad. It highlights kuti vanhu vatende kona kuzotendoka sei. Kana munhu wese achibhabhadzirwa achingonzi everything is well. It is well. It is well. Highly favored. Highly blessed and highly favored. Highly blessed and highly. Apa uri kubva uno madoro utori nebhabharasi. Vamwe vari kutopinda mukereke zvine zvaine bhabharasi vachitanga praise and worship. Mweya waMwari chaiwo unototaura kuti iwewe bhabharasi rako irori ngazvipere. Chinoita kuti udokwairire kuda kumwa doro chipere, chinoita kuti udokwairire upogwe chipere.
ndo mweya waMwari chaiwo iwoyo unoribhuka kutaura kuti ungochani unofana kupera ndo mweya waMwari iwoyo. Mweya waMwari unofana kutenderwa kutaura kuti kana mukereke musina kumira zvakanaka mutaurwe kuti hamuna kumira zvakanaka. Iye Kristu Jesu watiri kuparidza uyu akapinda nechiwepo chamboko chaicho kurova vanhu mukereke. Akati imba yababa vangu haingaitwe imba yemakororo. Vanhu vakuita business mukereke, using the church as a business. Because muprista akataura kuti Mwari vakanditi inini kana uchida kuregererwa zvivi zvako unofana kuuraya gwai. Kana usina hako mari yegwayana, alright vane mbudzi ngavaunze. Alright kana usina, kune vamwe vasina mari varombo kupedzisira. Alright chingonza njiva. Tukuurayira njiva yako toti zvivi zvako zvaregererwa. Ndobva vamwe vazoti ko inini hangu handina ndiri gentleman ndinoshanda kubhengi. Ndiri tax collector. Nyaya yekuzoswera ndichifudza makwai handina manje. But pandinoita tax collection ndine mari yandinonokorwa iri paside. Zvanzi don't worry. Zvatichaita manje takuchitanga kuita business in the church. Kune vane makwai vakuuya vachisungirira makwai avo patemberi. Vane njiva vakusungirira. Vanhu vakunza zvipo zvavo muchechi kuitira kuti iwewe paunouya iwewe unotengera muchechi. You don't even need kubva kumba kwako uchidhonza gwai kana kudhonza chii. Unongouya muchechi unozviwanira muchechi wotengera munomu. Hallelujah. Ikatanga business. Saka mama kuti muchechi muchipinda so unotanga nekusvika ukuna matebho. Rimwe tebho gumbo rakatosungirirwa mbudzi iripo. Rimwe tebho rakatosungirirwa gwai. Rimwe tebho rakatosungirirwa. Apa pane tori nekeji yetu njiva. Apa patori hey. Church yakatanga kuita a debacle circus. Kamwe kari kuti me, kamwe kari kuti shiri dziri ngoti hey. Vanhu vakukangana chavari kuira kukereke. Yato business. Zvichireva kuti kune umwe aigara patebho aine bhuku rake achinyora accounts muchechi. Hallelujah. Amen. Akuita accounts dzekuziva kuti njiva nhasi kwatengwa 10. Nhasi business rafamba. Makwai nhasi kwatengwa 4. Hey, mazuva ano vanhu havasi kuita zvivi mani. Vari kutenga zvishoma. Zvivi ngazviwande vanhu vauye vatenge more. Because the more they sin, the more they come and buy. Amen. Hey, ko bhuku rakamira sei? Baba ninga havamo nhasi. Havana kutenga. Vakuzviita mutsvene naye. Sei vasiri kubhadhara kuno? Jesu akauya nechiwepo akavarova vese. Hallelujah. Kakudubura matebho iwayo. Kudubura. Pisa zvese izvo. Hallelujah. Akati imba yababa vangu haingaitwe yemakororo. Vhangeri rinofana kuparidzwa nevanhu vakatumwa naMwari. Vanokudubura matebho evanhu vasina kutumwa naMwari. Kusvikira vanhu vakuti uyu haana mweya waMwari uyu. Munhu rudzi anouya nechiwepo mukereke. Asi havazivi kuti ndiye Mwari wacho. Rinouya richirwadza vhangeri ratinoparidza kunge chiwepo. Tichizvambura kurova vasina kutumwa naMwari. Because rinotaura kuti iwe hauna kutumwa naMwari iwe. Hallelujah. Because dai wakatumwa naMwari ungadai usina kushandura kereke yaMwari kuti ive nzira yairi. Hallelujah. Kutaura zviri muBhaibheri, handisi kutaura politics. Hallelujah. Ande hedu pamberi. Verse 20. Nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi roumwari hwake, zvinoonekwa kwazvo, zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti warege kuva nepembedzo. Nokuti waiziva Mwari asi hawana kumukudza saMwari kana kumuonga, asi wakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isine zivo ikasvibiswa. Hallelujah. Muri kuona kuti yadzoka futi yatakamboparidza paya kuti zvisinga zvinoonekwa zvakasikwa nezvisingaonekwe. Hallelujah. Imwe vhesi ikambotaura futi kuti iye Jesu ndiye akasika zvese zvinoonekwa nezvisingaonekwe. Hallelujah. Saka apa pari kunzi hanzi nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwe, iro simba rake risingaperi noumwari hwake,
zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa kuti varege kuva nepembedzo. Haleluya. Nekuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari. Havana kukudza Jesu. Dai vakakudza Jesu saMwari vangadai vasina kumuteerera. Right now vanhu havasi kumukudza saMwari. Why? Because vhangeri rake vari kurirerutsa. Amen. Dai vaimuremekedza saMwari vaisarerutsa vhangeri. Inini mwana waJennifer naEdward ndogara pasi ndichichinja doctrine. Chichikiso kushaya chichikiso. Toti no, I think it was wrong. Reka tichichinja tichidai so. Ndosaka ndichiparidza ndichiti hatimire ne-man-made doctrine. Because man-made doctrine is dynamic and it changes. Kana chakagadzirwa nemunhu chinochinjwa nemunhu. Asi shoko raMwari lives forever. Ende vanhu vanorwadziwa nemashoko iwayo havana kumira pakanaka. Because vakamira pakanaka vanoziva kuti doctrine ravo kana richienderana neshoko raMwari hakuna chinorwadza. Indakati tinomira neshoko raMwari. Kana doctrine riri rooted in the word of God riri right. Asi kana doctrine richipesana neshoko raMwari riri wrong. Ko munhu anogoda kuzomira nechinhu chinopesana neshoko raMwari sei? Hallelujah. Amen. Nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuvonga, asi vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo, isine zivo ikasvibiswa. Kushaya zivo kwavo ikoko kwakaita kuti vasvibiswe. Vamwe vopedzisira kuti zviko zvamakutiitira zvitsva izvi zvatisingazive. Kushaya zivo kwenyu ikoko ndokuchaita kuti musvibiswe. Hallelujah. Handei paverse 22. Verse 22. Wachiti takachenjera. Wakawa mapenzi. Wakashandura kubwinya kwa Mwari usingafi. Wakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa. Neshiri nemhuka dzina makumbo mana nezvinokambaira. Muri kuona manje yadzoka futi nyaya yeChristmas iyai. Anzi vakaita anzi vachiti takachenjera vakava mapenzi. Shua vhangeri raMwari iri upenzi kune vakachenjera. Amen. Asiwo kuna Mwari uchenjeri hwepanyika ino upenzi. That's why tiine question mark nevanhu vanoti kana tichida kutsvaga vafundisi ngatitsvage vakadzidza. This is a very controversial statement and I know ndinogona kuvengwa nekutaura zvakadai, but kana mweya waMwari wati ndizvitaure ndozvitaura. Amen. Tine problem yevanhu vanotora uchenjeri hwepanyika ino as qualification for the kingdom of God. Iro vhangeri raMwari richitaura kuti uchenjeri hwepanyika upenzi. Education upenzi kuna Mwari. Am I saying Christians should not be educated? No. Christians should be educated. Indine vana vangu Kayla na Tafadzwa Raymond Jr. Ndiri kutovanamatirao ezvino izvi kuti vaitewo chikoro chavo. Kana vachita maprofesa ngavaite maprofesa. Amen. Kana vachita madoctor ngavaite madoctor. But from a young age I'm teaching them that education and the kingdom of God are two separate things. Don't ever make the mistake of thinking if you're educated, therefore it amounts to salvation. No. Ukangoona wakuti uyo akafanira kutungamira kereke because akadzidza watotsva. Amen. So was the most educated. He was the most educated. That's why tine rimwe vhesi rimwe zuva tichaparidza mharidzo paakapinda mukereke achiva challenger. Akati kana muchida huyai. Vaitomutya because vaimuziva kuti kuchikoro chaGamarieri hakuna aimukunda. Ndiye anga akadzidza kuvapfuura vese. But he was not appointed by God because of that. And to show that from the day akadanwa naJesu Kristu mapepa iwayo akaarasa. Hakuna kwamakambonzwanza akazouya achizopresenta mapepa ake. Kuti handiri professor inini. I am the greatest pachikoro chaGamarieri. Mukavhunza Gamarieri uyo anokuudzai kuti ndini mukuru. Hakuna student akambobvira aita inopfuura inini.
Tiratidze vhesi yacho kana iripo. Pandinoziva chete ndepekuti Gamaliel akasumuka mukereke achirambidza vanhu kuuraya vana Paul. Akoneswa nemharidzo. Akutoti izvi zvinobva kuna Mwari izvi. Ngativasiye vakadaro. Kana zvisina kubva kuna Mwari zvichaparara in a few days. But kana zvina Mwari zvinorarama. Ndokugezwa maoko kwaakaita Gamaliel, because akatoona kuti mufana uyu zvaakuita izvi hazvisiri izvo zvandakamudzidzisa. Because zvandakamudzidzisa zvazviri zvemurayiro, zvanga zviri zvesabata. Apa akutaura kuti sabata takarasika. Saka hei handichaipindiri. Am I saying an educated man or an educated woman cannot preach the word of God? No. Kune vamwe vanhu vakaropafadzwa. Unogona kutoita professor panyama. Ogowana salvation. Ugoparidza shoko raMwari. Amen. Unogona kutoita kana doctor. Kana chii chekudzidza paacademics. Ugowana salvation. But dzaanyashamu dzaMwari dzekuti unenge watonzwisa kuti zvinhu zvakasiyana izvi. Otherwise tikadai takutotaura kuti vasina kudzidza dzokerai kumba. Vasina chikoro, very sorry. Vhangeri racho manje rinodaka kudzidza mbichana. Kana dai wambo maybe tikamboita kana A level. Kana kuti maybe tomboti O level. Kana JC zvayo. Kana usina JC, chimbodzokera. Manje uri kuti primary. Saka ucharinzwisisa sei vhangeri? No. Vhangeri rinotonzi ndine zuro here wandainzi no Friday yandainzi panoperera pfungwa dzevanhu ndo panotangira pfungwa dzangu. Ende ipapo pane chakavanzika chakataurwa naMwari kunzwisisa kuti panoperera pfungwa dzevanhu ndo panotangira pfungwa dzaMwari, mini kuti munhu nepfungwa dzake hakwanisi kunzwisisa vhangeri raMwari. Only the grace of God can lift you to his dimension and his level kuti urinzwisise, otherwise you will never understand it. No matter how intelligent you are. Kune vakanyorwa vanenzana ana Isaac Newton. Say Isaac Newton nana anzani Einstein. Vainzi possibly the most intelligent man. Wana Tesla. But kana Mwari asina kusumudza kusvika ku level ye revelation, haufa ukanzwisa vhangeri raMwari. Uchapedzisira wakuti ukaverenga vhangeri raMwari wonzwa kuti kana ndikabhadhara chegumi ndokuti ndisaita accident. Kana ndikabhadhara chegumi ndokuti ndisabirwe mumba. Ukaona munhu achibirwa unzi nekuti hauna kubhadhara chegumi. Ratopotsa vhangeri papo. Ratopotsa. Because hauna kubhadhara mari kuchechi. Ndosaka zviri kudai so. Ko vasina mari yekubhadhara vachaita sei? Alright, tombozvipindurudza. Ko vana Bill Gates vane mari. Handi mati vane mari ndokuratidza kuti Mwari varipo. Saka vana Warren Buffett, nana Strive Masiwa, nana Bill Gates, nana anonzani Richard Branson. Ane mari yekutenga ma-islands. Richard Branson is enough money, he bought islands. Whole islands kunzi ndeyake. Saka ndo vane mweya waMwari. Because tikuti isusu kana mwana waMwari unoonekwa nekuwana mari. Ana Queen Elizabeth ane bank account yekuti nyango haife yakapera bank account ya Queen Elizabeth. Saka ndo vane mweya waMwari. Ndo vanofanira kuti paridzira kana zvakadaro. Tingadai taiparidzirwa nana Robert Mugabe vane mari nana Mobutu Sese Seko wekuti ainzi aikweretesa nyika mari. Saka munhu iyeyo ukamuparidzira achatendeuka sei? Because Mwari wako anomupa mari handiti. Ko iye mari kana ainayo chaachada chii? He doesn't need God. He doesn't need God because he has got money. Bill Gates muchamuparidzira sei? Because mari yamuri kunamatira kuti muwane imimi anayo. Saka it means Mwari wakamisa pachinhano chamusati masvika imimi. Nema 10 days amunoita every year. Bill Gates anotaura kuti nema 10 days amunoita iwayo. Muri kunamatira kuti muite mari. Indinayo mari ini. Saka chitoya mutendoke kwandiri. Zvichiratidza kuti vhangeri rakatosiyana nenyaya yemari yamuri kufunga. Vhangeri rakatosiyana nenyaya yedzidzo yamuri kufunga.
iyo dzidzo it can actually be a negative inotokutadzisa kuti ugamuchira shoko raMwari. Because unosvika pakuzvikudza kokuti kana isusu takuritaura vhangeri unotitarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro woti is ignorant, haazive uyo haana kudzidza. Dai akadzidza angadai akanzwisisa kuti zviri kudai. Hallelujah. Amen. Because pane ka-arrogance kanouya ne-achievement. Because achievement nedzidzo inokudzidzisa kuita confidence in yourself. Kuti ndakapenga ini. Kana riri zama ngari uye ndinorikwatura. Hallelujah. Tomboisiya nyaya iyoyo handei kumberi. Next verse. Verse 20 tuzokera pa 20 tushena. Wachiti takachenjera wakawa mapenzi. Wakashandura kubwinya kwaMwari usingafi, wakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa, neshiri nemhuka dzina makumbo mana, nezvinokambaira. 24. Yes, okay. Ndanchida kupedzisa ipapo apa futi ndandakanganwa sorry. Kuti vakatora Mwari ndobva vamufananidza nezvinhu zvepano pasi. Ima musinzwisa nyaya yatiri kutaura yezvinezvi muchikamu chino ichi. Tikutaura kuti Jesu ndiani. Saka iwo because pfungwa dzavo dzakazara education. Education inotaura kuti munhu wese ane birthday. Education inotaura kuti munhu wese anozvarwa neday raanozvarwa ndo paanotangira. Education haikutendere kuti ufunge kuti kune umwe asina birthday. Akangogara ariko everlasting to everlasting. Hallelujah. Ndo pari kutaurwa apa. Kuti vakashandura kubwinya kwaMwari asingafe. Vakakuita mufananidzo. Hallelujah. Wakafanana nemunhu unofa. Because munhu anofa ndiye anozvarwa onzi happy birthday. What happy birthday kuna Jesu say? Motofraya chicken. Merry Christmas, Merry Christmas. Dzimwe nguva ndinozongoti hangu ndingazviite sei. Vanhu vanonditumira 200 messages. 500 messages. Nemumwe munhu ane 2 years asina kutaura newe anokutumira message musi uyu. Merry Christmas. Hey, our Lord Jesus Christ is born today. Our Lord Jesus Christ. Dzimwe nguva ndozoti handingagodore vanhu. Rimwe zuva richasvika rekuti ndichapindura munhu wese anonditumira ma-Merry Christmas aya. Nemapicture ema-Christmas tree. Kuvaudza kuti imi. Wamuri kuti akazoronza 25 ndiani. Because pamwe mune munonamata akasiyana neni. Wotona mamwe machechi akutoisa Christmas tree. Muchechi. Christmas decoration. Why? Shabhepi. Ivesi ipi yakati isa ma-Christmas decoration. Muchechi. Tona kurasika kwevanhu. My people perish because of lack of knowledge. Easter bunny, Easter egg. Ndinongofarira hangu kudya chocolate. But ndakaudza vana vangu rimwe zuva ndikati imi nzwisisai kuti Easter pamunoti Easter bunny, Easter egg zvakabva kuna diabolosis. Where does the bunny and the egg fit pakufa kwaJesu nekumuka kwake? Kune zvizhinji zvinounzwa naDiabolosi akawanza. Vanhu vachipinda mazviri vasingazivi kuti vari kutopinzwa mune zvakaipa. Zvakadeketerwa. Vanhu vachiti ndiKristu, but haasi Kristu. Hallelujah. Handi yedu pavhesi 20 23 24. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo. Yes. Akavaisa kutsvina. Yes. Kuti vanyadzise mwiri yavo pakati pavo. Yes. Avo vakatsinana zvokwadi yaMwari nenhema. Vakanamata nokushumira chisikwa pfuura musiki. Yes. Iye unokudzwa nokusingaperi. Amen. Hey, hallelujah. Iyi vhesi dai vanhu vainzwisisa vhesi. Vanhu vaibuda musodzi. Ipapa tikangoiverenga vhesi tinogona kutoti ngativhare mabhebhuri tiende kumba. Hallelujah. Amen. This verse so powerful. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Eish, kune zvinhu zvinoitwa nevanhu zvokuti Mwari achitarisa anoona tsvina.
vanhu vanoisa mwiri yavo kudzinyadzisa. Kune zvimwe zvinhu zvokuti ukazviparidza unourawa nevanhu. Munhu wese zvine zvaangozvinyora nyora muviri. Nemakristu unoona munhu akanyorwa. Chiko ichi kutsvina. Mwari akavaregera kuti it's okay. Haleluya. Kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Zvinonyadzisa. Munhu wamunototi akatosvika. Tona mudzimai anenge akasvika. Kuzoti asvika padhuze ona akanyorwa. Murume vamwe anotoda kunamata Mwari zvakanaka. Svika padhuze ozona akanyorwa. Kuchachivu tichi. Haleluya. Amen. Vamwe vachinzwa mharidzo iyoyi vachatoti he is an educated, unokona haazive zviri modern. Ndosaka Mwari vachitida hedu isusu. Haleluya. Mwari akavasiyira kutsvina. Tikaendera mberi nayo chapter iyoyo munonzwa Mwari akutaura kuti ndo vaakatendera kuti vadanane murume nemurume, mudzimai nemudzimai. Munoziva kuti kana baba Chakombera muchibva kubasa mukasvika pamaraina mukaona tuvana twepa next door tuchiputa fodya, munongoramba makaisa maoko enyu mumwe mungopfuura. Haleluya. Amen. Ndikutaura zvakadzika zvevhangeri ipapa. Amen. Mwana wepa next door ukamuona achiputa fodya kana kumwa doro, unongoisa maoko mumwe opfuura. But are you going to do the same kana ari wako? Ndozvinoita Mwari izvozvo. Ndikutaura zvakadzika zvevhangeri. Kune mumwe akambondibvunza akati, ko iwewe zvauri kutaura izvozvo uri kuti Mwari akakuratidza, ko isusu tiri vanhu vaMwari sei Mwari asina kutiratidza? Here is your answer here. Mwana weku next door Mwari anoisa ruoko mumwe opfuura. Haleluya. Kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari anotsiura kuvana vake chete. Kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari anotsiura kuvana vake chete. Zvimwe zvinhu Mwari anotokusiyai muchiita. Because muri vana veku next door. Otokusairirai wese kuti haini kutsvina. Manje vanhu kana vachinzwa kuti tsvina vanobva vafunga yatinoti tsvina. Isusu yatinoti tsvina Mwari haone tsvina iguruva. Anotoseka Mwari kuti kuvari kugoti tsvina. But handiguruva ndo randakavasika naro here guruva iri. Vanogeza vachibvisa guruva but iwe iguruva futi. Handisi kuti musagezi. But ndikwanza kutsanangura kuti chatinoti tsvina isusu naMwari chaanoti tsvina zvakasiyana. Amen. Chivi ndo tsvina kuna Mwari. Amen. Hallelujah. Amen. Tinzwe verse 25. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki. Iye unokudzwa nokusingaperi. Amen. Hamuzvione zvichiitika mumakereke yekuti vanhu vanotanga kunamata chisikwa kupfuura musiki. Inotanga hondo mharidzo iyoyi. Umwe akainzwa ndichiparidza iye achatondivenga. But zviri muBhaibheri. Ende tinozviona. Last week ndine picture ndakaona iri very disturbing. Ndikatoisa pa status yangu. Yemwe murume anozvita man of God. Ari kuburuka pa airport achifamba. Ona varume vakuru vakaita mudhadhadha kupfugama kudai izvo. Achivakwazisa iye ari kufamba akadai. Akareba ari kutwasanudza maoko achivakwazisa. Iyo vakapfugama kuita kunge madzimai manje vachimupfugamira kudai izvo. Papa. Ari kunamata chisikwa. Hallelujah. Amen. Chii chinenge chaitika kusvika vanhu vazosvika pa level yakadaro?
Hallelujah. Amen. Vanhu vachidyirwa mari dzavo vasingavhunze. Hallelujah. Munhu anopedzisira kuti hey, hairstyle ina papa ndo yandoda kuitawo. Hallelujah. Papa vakaenda vakanotenga mastand nemiwo. Handi vakazonzi vari kuitana nakasukuere uku kwakuzonzi vakadya mari dzevanhu. Hallelujah. Takutaura mazita evanhu mutiregerere, but tikuedza kuratidza kuti hey, vanhu vasunungurwe muutapwa uhu. Ndiri kutengeserai anonzi mai anointed bricks, anointed bricks, anointed chibage. Vanhu vavharwa unoshaya kuti chakaitika chiko kuti vanhu vavharwe meso kudai, but vhesi yakutsanangura manje kuti Mwari akavasairira because vakada kunamata chisikwa kupfuura musiki. Tine vanhu vakatiparidzira vhangeri, vakatizivisa Jesu. Kana Ishe akavadedza kuti vabve panyika inoyi, tinotenda vaenda, but havasiri vakatipa vhangeri chakaripiwa naJesu, because pane vamwe vakaparidzira vakasatendeuka. Amen. Hallelujah. Amen. Loita unge ndiri kusora hangu sorry, but ndikutaura chokwadi chaicho. Dai rari simba ravo munhu wese wakaparidzira ngadai akatendeuka. Amen. Kana inini I'll tell you today, it's not everyone I preach to anotendeuka. Because handisiri ndotendeutsa. Amen. Anotendeutsa mweya waMwari. Saka iye mweya iyo ndiye anotsanangura waanoda. Ramba wakabatirira munhu akafa. Munhu anotosvika pakutokuvenga kuti wataura kuti Jesu ngaasumudzirwa pamusoro pemutungamiri. Tona kurasika kwemunhu. Munhu otoita offended kuti wataura kuti mutungamiri wake haasi Jesu. Hande hedu pamberi. Verse 26. Saka Mwari wakawaisa pakuchiva kunonyadzisa. Yes. Nokuti vanhukadzi wavo vakashandura basa ravakasikirwa ndive basa ravasina kusikirwa. 27. Saizvozvo vanhurumewo vakasiya basa ravakasikirwa mumunhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro vakafanira vokurashika kwavo. 28. Sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari akavaisa kumurangariro wakarasika kuti vaite zvisakafanira. Wakazadzwa nokusarurama kwose, nokuipa, noruchiva, nokuvenga, wakazara negodo, nokuuraya, norukave, nokunyengera, nechinya, vanhu vanoita zheve, navacheri, navanovenga Mwari, navanodada, navanozvikudza, navanozvirumbidza, navavambi vezvakaipa, navasingateereri vabereki, namapenzi, navanoputsa sungano, navanozino rudo kwaro, navasine ngoni, avo kunyangwe vachiziva havo chirevo chaMwari kuti vanoita zvakadai vakafanirwa norufu, havaiti izvo bedzi, asi vanotenderana navanozviita. Hallelujah. Amen. Pakauma. Handina kumboziva kuti chapter iyi ndo zvairi. Hallelujah. Ishe hangoti ndiverenge. Patinoparidza vhangeri tinzwe kuchapter iyi. I didn't know ndo zvairi. Yakauma chapter iyi. Asi iri kunyatsotsanangura clearly. Praise the Lord. Hallelujah. Ishe ngavarumbidzwe. Ndapera simba. Amen. Hanzi Mwari akavarasira kutsvina. Akavarasira kune zvinonyangadza.
apa isita tichiona pachitaurwa zvengota ndikati ndokuoma kwazvo kwatozoita wesi kupfuura ipapo. Haleluya. Sezvo vakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari akavaisa mundangariro, kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Kune vanhu vari kukanganisa right now because God has allowed them kurasika, kwokuti ivo vachikuona uchiparidza shoko raMwari vari kutokuona kunge iwe uri mudzivisi weshoko raMwari. Indine vamwe vakatoparidza ndirimo vachitaura kuti uyu mudzivisi weshoko raMwari anorwisana nevhangeri, but Mwari vakandinyaredza vakati aiwa usarwadziwe nazvo because ndiwo vaya because to them vanenge vachitoona vakatorasika and ivo vari kutorevesawo nemwoyo vachitoti vari right. Umwe akambonditi saka unoti Mwari vangatenderere kuti vanhu vakatendeka, vanhu vanoda kunamata Mwari, vanhu pane paunenge wakapotsa, but manje paunenge wakapotsa ipapo unenge wakapotsa pasingaregerereki. Saka kana wadaro manje Mwari obva wakurasira kutsvina. Kunoku tichibva kuZimbabwe takauya kunonzi kunoku Gauteng tisingazive, tatakajaira marodhi edu ekuZimbabwe ekuti waiti ukarasika unongoti tinongoenda pa next 10 ndoita U10. Kunoku kuna anonzi ma-freeway nema-off-ramp ekuti ukangorowa 1 off-ramp isiriyo unoerekana waku Bloemfontein. Haleluya. Because nzira yacho maendero ainoita manje haina reverse, unenge uchingoramba uchingoenda. Pamwe paunotoziva kuti ndarasika, hei veduwe ndarasika, unotofonera vanhu uchitoseka wakomana ndazorasika, but yekudzoka hakuna manje. Wotoona kunzi purchase room. KuKimberley ndazowana pakanzi Kimberley sei. Indinoda kuenda paBraamfontein. Indakazviita muna 2006. First time yangu kudriver muno. I think 2005 2006 ndapiwa motikari nemumwe sawira wangu. Sawira iye aitozvo kumwadoro. Saka ndobva ndamuti achaziva kuti ndandasiya chikuma ndikati kwakutonhora 2006 kwakutonhora ndikati ndasiya juice kumba pawandiuya uzonditora kumba kwangu wangoti ngatitenderera apa 5 minutes. Saka tafunga kuti changoenda wondidzosa kumba kwangu. Zvino iwo zvauri pana kuzvanza manje ndine vamwe vangu kati akutombomwa doro. Kati makuita zvokumwa doro manje ina ndimwe doro kandoita sei. Kati ora chinditendera ndite sei. Ndiende unotora juice kumba kwangu because ndakutonhora. Zvanza makia aya tora, mungoziva zvinoita vanhu vedoro. Makia aya tora. Koenda ngozivei ndiri kuziva zvangu zvekuZimbabwe. Ndapinda muroad. Indiri kuti ndiri kudzokera kumba kwangu kuSanton. Pandiri kudai so ndakutoona panzi Bloemfontein. Ndiri kufona manje ndarasika. Ndiri kuona kwakanzi Bloemfontein. Saka ndotena papi zvanza wotongoramba uchienda. Uchatozoona paunowana off-ramp. Wotora off-ramp iyoyo. Iyo off-ramp yacho pauri kuiwana usafunga kuti ndo panobva padzoka futi. Off-ramp iyo inokuendesa kwainoendesa. Woramba uchitsvaga futi. Haleluya. Amen. Zvinoitika panyika pano dzimwe nguva mucherechedzo wekuti tinzwisise zviri mumweya. Mumweya manje kune makona. Kune tumwe tunhu twekuti unogona kuti kudherera, but ukangotwita chete tunokupinza mu-off-ramp. Ende off-ramp iyoyo manje dzimwe nguva ukanzwirwa nyasha naMwari pamwe 10 years kuti uzokwanisa kubuda mu-off-ramp iyoyo. Kana nesuwo tine zvimwe zvatakaita tikapinda mazviri zvanga zviri ma-off-ramp, Mwari vakazotinzwira nyasha kutidzora. Tosaka zvichinzi tofana kungwarira. Umwe akazonditi iwe uri man of God akaita sei asina rudo. Pane munhu wandandapesana naye. Ndikati no. Chausiri kunzwisa ndechekuti uyu ndakamuregerera kare uyu. But ndakamuregerera ndakumukeep at a distance. Because ndinonzwisisa kuti kuyanana naye i-off-ramp. Ende dai ndakaramba ndiyanana naye ndaipinda mu-off-ramp yekuti handizivi kuti makore mangana izotoreka kuti ndidzoke. Zvinoda mweya waMwari kuzvinzwisisa izvozvo. Rova off-ramp. Uzoona panzi bela iwe rutsvaga Midrand. Wako Hammanskraal. Haleluya. Tambotora nguva. Ngatipedzise shoko raMwari. Tiende vaHebheru chapter 7 verse 3. Tobva tapedza. Because sorry zvenyu vanhu vaMwari. Ndakutorera nguva. But toda kuedza kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti Kristu uyu akamira sei. Hebrew chapter 7 verse 3.
but ndiri kuona ndichiropafadzwa tikapinda muchapter yes. Saka patikuda chapter 7 verse 3 iyi maybe hey yakareba ndamboti timbotanga nekwekutanga because tikuda verse 3 ka. Saka ngatimbotangirai paverse 1. Tikuda verse 3 but ngatimbotangirai paverse 1 timboona takunopedza hedu. Sorry ndakutorirai nguva. Hebrews chapter 7 verse 1 pane musoro weshoko unoti Kristu muprista mukuru norudzi naMelkisedeki. Yes. Verse 1 nokuti Melkisedeki uyo mambo weSaremu muprista waMwari wokumusoro-soro. Yes. Wakasongana naAbhurahamu pakudzoka kwake andouraya madzimambo. Akamuropafadza. Abhurahamu akamupawo chegumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama kana zvichishandurwa. Uyezve mambo weSaremu ndokuti mambo worugare. 3 asina baba, asina mai, asina madzisekuru, asina kutanga kwamazuva kana kuguma kweupenyu, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari unogara ari muprista nokusingaperi. Ndidzokororei verse 3. Asina baba, asina mai, asina madzisekuru, asina kutanga yes kwamazuva kana kuguma kweupenyu, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari unogara ari muprista nokusingaperi. Muri kunzwa imuchiti 25 December. Hallelujah. Imuri kuti 25 December happy birthday. Muri kuona kuti shua Jesu wamunonamata akatosiyana naJesu wedu. Ndo panoratidza apa kuti vana Jesu vakawanda ende Jesu shua vanhu vari kunamata Jesu umwe akasiyana newedu. Hallelujah. Amen. Hanzi nokuti Melchizedek ndofunga musi weTuesday watakaparidza ndichitaura nezvaMelchizedek. Ndikati nekuti Melchizedek uyu mambo weSaremu musoro wenyaya yangu achiti Kristu muprista mukuru une rudzi naMelchizedek. Because remember pakanzi Salem zvinoreva kuti peace. Uye vanhu vanotaura vachiti Salem ndo zita renzvimbo yakazoshandurwa ikazonzi Jerusalem. Hallelujah. Amen. Saka mazuva aya Abraham paaidanwa paya aidanwa kuti auye kuzosangana naMelchizedek. Abraham ipapa inzi Abraham siya nzvimbo iyo, siya na baba wako na mai vako, siya hama dzako, nekuti vanonamata Mwari but havanamate munzira yandinoda inini, nekuti vanonamata vachisanganisa. Machirairedzo vachinawo, chimbo vachinadzo, mazango vachinawo. Hallelujah. Amen. Hey, ngoma nehari vachinadzo. Ngoma hadzina kuipa, hari hadzina kuipa. Kana uchishandisa hari kubikira kana decoration. Ngoma kana uchishandisa ungoridzo hako haina kuipa. Asi kune vatinoziva vanoshandisa ngoma mumabasa erima. Kune vatinoziva vanoshandisa hari mumabasa erima. Hazvirevo kuti munhu wese waunopinda mumba make ukaona muine hari ubva kuti musatanist. Asi varipo masatanist vanoshandisa hari. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Abraham aiudzwa unzi iwewe baba wako mumwe wevanhu vaya vanondinamata inini but havandinamate nenzira yandinoda nekuti vanosanganisa. Sevafundisi vamwe vatinoziva kuti anenge achinzi mufundisi but anobata anombofamba, kana zvinhu zvikada kumuomera anonotsvaga masimba kumwe. Ndo zvakaita baba waAbhurahamu. Saka vaimukwezva kuti azosvika kuSalemu. Hallelujah. Amen. Ko handiti ndo panonzi Prince of Peace here? The Prince of Salem aitonga kuSalemu but aishamisa manje murume uyu because anga ari mambo but ari muprista futi, and ainzi muprista waMwari anobatira Jehovha. Takamboparidza I think patakaita mharidzo yaSamuel tichitaura kuti anobatira Jehovha. Melchizedek anobatira Jehovha.
shuwa Abraham anga asingaropafadzike dai asina kusangana naMelchizedeki, because Melchizedeki ndiye kaKristu. Takamboziparidza nyaya iyi. Haleluya. Amen. Hanzi nokuti Melchizedeki uyu mambo weSalemu muprista waMwari wokumusoro-soro wakasangana naAbhrahamu pakudzoka kwake andouraya madzimambo akamuropafadza. Nyaya iyi kana muchida kuiza iri kuna Genesis chapter 14 verse 18 to 20. Ndo pakatanga chegumi, nyaya yechegumi, vhangeri rechegumi ndo parinotangira. Because paakasangana naMelchizedeki akamupa chegumi, angabva pakunopamba. Handiti praise the Lord. Iyo itori mharidzo futi yatichazoda kupinda mairi mharidzo iyoyo. Because vanhu vanotaura kuti Abraham akadedzwa naMwari akanzi chakuropafadza. Kuropafadza kwaAbhrahamu bva kwamupa mari. Abraham akadedzwa naMwari angatori nemari kudhara. Hallelujah. Chimwe chinhu chinoratidza kuti Abraham angatori nemari kudhara. Abraham had so much money that he had his own army. He could afford to have families, raise families while working for him. Angaine masoja ake aitobhadhara iye Abraham. Ende masoja ake anga asingori masoja chete. Masoja Abraham anga akawanda akasimba kupfuura dzimwe nyika. Because kuna vana mambo vakatochema kukumbira Abraham kuti Abraham takurirwa kuhondo, uyawo nemasoja ako utibatsire. Makambona munhu akadaro. Iye haasi nyika but ane masoja akawanda kupfuura dzimwe nyika. Dzimwe nyika dzotouya madzimambo kuombera kuti please uya nemasoja ako utirwire takurirwa. Saka ndo panonzi iye Abraham akazotenga hondo iyoyo. Nyaya yanga isiri yake anga asinei nayo. Ndobva apindira zvake Abraham. Ndobva atandanisa madzimambo airwisana naava. Hallelujah. Amen. Avatandanisa kusvika kwavanoperera. Ndobva avatorera zvavanga vainazvo. Avatorera kudzokera achipembera nevasoja ake kuti takurira. Hakuna mambo anotikurira isusu because hondo yedu yakakura. Kwamusi kutoona kuti ari kutoparidza Mwari era. Because anozi Jehovha wehondo ka. Ko Jehovha wehondo handakwana kuzotenga nyaya yedu. Kune madzimambo anga achitikuwadza, achichirowa netsvimbo yanga ichitaurwa pamapfudzi. Ndobva auya kaAbhrahamu, ndobva atenga nyaya yanga isiri yake. Because iyi nyaya yanga isiri yake kai. Ndobva auya zvake, ndobva apindira pakati. Hatina kuzobonzwa kuti vana madzimambo ava akazoita sei. Yakatozopedzisira ya nyaya yaAbhrahamu. Because Abraham akavatandanisa akanovatorera zvose zvavanga inazvo. Ndobva akazosangana naMelchizedeki ipapo. Ndobva ati munoziva chii? Inini pane zvese zvandatora izvi. Tikuona kuti handina kukodzera kuti ndingotaura nemi ndisina chandakupai mani. Ndakukamura 1/10. Ndokupai 1/10 yezvandatora. Melchizedeki akati, wandipa 1/10. Zvino zvawandipa 1/10 chipfugama ndikuropafadza. Ndopakatangira vhangeri rechegumi ipapo. Rakatangwa naAbraham. But Abraham was not Old Testament. Abraham was New Testament. Hallelujah. Amen. Melchizedeki ndobva amuropafadza. Melchizedeki ndiye akava nesimba rekuudza Abraham kuti hauchanzi Abrahama, wakunzi Abraham. Zvinogona kukonfyusa vamwe but kana tichiti Melchizedeki ndiye Jesu futi, ndiye Mwari futi, ndiye Jehovha. Hallelujah. Amen. Saka ndiye ari kutaurwa pana kuti akamupa chegumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama. Ko Jesu ndiye mambo wokururama ka? Kana zvichishandurwa uyezve mambo weSalemu, yadzoka futi mambo weSalemu. Kuti munyatsonzwisisa kuti parikutaurwa Prince of Peace. Ndokuti mambo werugare. Yes. Yobva yatotaura mambo werugare. Asina baba. Asina amai. Hallelujah. Asina madzisekuru. Asina kwekutanga kwamazuva but muchiti 25 December. Kana kuguma kweupenyu momufananidza nevanhu vane upenyu hunoguma, vana Mohammed.
sekuru wangu anga ine birthday, baba wangu ane birthday, but uyu haana birthday uyu. Mwana wangu ane birthday, ndikutorangarira zuva raakazvarwa ndichimhanya nemotikari. Yanga iri Sunday, takutononoka kuchechi tichimhanya unosiya mai wake kuhospital. Hallelujah. Akaberekwa tiri mukereke tirozobuda kuma1 tautodzwa kuti mwana atouya. Tinoziva birthday rake, but uyu haana birthday uyu. Asi wakafananidzwa mwanakomana waMwari. Sezvakaitika pana Daniel. Paitaurwa shamwari dzake 3, Shadrach, Meshach naAbednego. Kanzi pati ndiri kuona mani, umwe wacho ari kuita semwanakomana waMwari. Wamuziva sei Nebukadneza? Waparidzirwa nani Nebukadneza? Wamuziva sei mwanakomana waMwari? Unogara ari muprista nokusingaperi. Chapter inoropafadza tichazoti tikawana nguva tiipedzise. Ndiri kunzwa kuti ndinenge ndakutorera nguva yakati rebei tomboperera pano nhasi. Zvinonakidza kunzwa shoko raMwari. Amen. Iye Melchizedeki mwanakomana